VaMnangagwa neZANU-PF voramba kudzosa Notorious ZANU-PF youth leader Gude Gude Zimbabwe kusangana kwatinoita zvakare pana pachano yenyu paBooster TV pano kugira ma latest update enews dzinenge dzichiitika munyika yedu yeZimbabwe. Tichingokurudzirana kana uri mutsva, hit the subscribe button and also turn at the notification bell so that patoposta ma latest news unova uri wekutanga kusangana nema latest news atinenge taisa pana pachano yenyu paBooster TV. So today tauya nenhau yebato reZANU-PF yoramba kudzosa ZANU-PF youth leader uyo aitungamira panhau dzema youth aimira nezvemhirizhonga mubato reZANU-PF. Aitungamira chikwata chakamonetsa mubato reZANU-PF chainzi Chibhangano reZimbabwe kana muchisichiziva. Chikwata ichi chaitungamirwa navajimu Kunaka. Avo vajimu Kunaka vakabuda mubato reZANU-PF muna 2018 vane mashoko avakataura mubato reZANU-PF vakabuda mubato reZANU-PF. Zvakarezvo vajimu Kunaka vakapinda mubato reZANU-PF muna 2008. Kune vanga vasingazive vajimu Kunaka munhu akakurira mubato reZANU-PF sezvo baba vavo vanga vari muwar veteran webato reZANU-PF vainzi Francis Kunaka. So muZimbabwe Jim Kunaka ane akadzoka mubato reZANU-PF muna October 2023 akanzi aende kuchikoro School of Ideology eBetichitepo School of Ideology muZimbabwe, uko kuri kuenda vanhu vebato reZANU-PF vanenge vabuda mubato reZANU-PF vachida kudzokera mubato zvakare reZANU-PF. So Jim Kunaka became the Harare Provincial Youth Chairperson for ZANU-PF when he was elected to the position in the 2008 election. Ndopo akaapoindwa apo. Vaiva vari mayouth eChipangano vaimira mira vanoziva maelection akamuitika 2008. Vana kuJim Kunaka ndivo vaimira panhau iyi. So akamubuda mubato reZANU-PF, akabuda mubato reZANU-PF akataura mashoko akati handijoine zvakare bato reZANU-PF. Asi paakadzoka muna October 2023 bato reZANU-PF rakarakidza kuda kumutambira. Asi iko zvino pobuda news dziri kutaura idzo dzichiti bato reZANU-PF raramba comrade Jim Kunaka kuti vadzoke zvakare mubato reZANU-PF. So news idzi dzaziviswa nekazova kuTwitter page kwavo, uko kwavanyora vachiti ZANU-PF Harare Provincial Leadership has refused to accept comrade Jim Kunaka's rejoin request. Comrade Jim Kunaka will be forced to appeal to the Politburo after his later was dismissed. Kunaka is a vibrant politician who is seen as a political threat once they accept him back in the past. So muZimbabwe ndo mashoko anyorwa nekazova, akanyorwa nekazova vachiti vaJim Kunaka tsamba yavanga kanyora yekuti vadzoke bato reZANU-PF yazopindurwa zvamanye manje. Asi leader weHarare province aramba kuti aiwa vaJim Kunaka ndava apply futi zvakare, sezvo vachiramba vachiti vaJim Kunaka vakadzoka mubato reZANU-PF vanokonzeresa zvakasiyana siyana mubato reZANU-PF. Sezvatinoziva muZimbabwe vakawanda vanotaura kuti vaJim Kunaka vakabuda mubato reZANU-PF vakatanga kusapota zvakare maopposition party apo vakabuda mubato reZANU-PF muna November 2017 pakaitika military coup muZimbabwe ichibviswa the late Robert Mugabe. Apo pakabviswa ndo ranga riri kurure kwavaJim Kunaka. So vaJim Kunaka pakabuda ipapo vanga vakusapota maopposition. Asi zvakazoshamisa vanhu vachiona muna October 2023 vaJim Kunaka vadzoka zvakare mubato reZANU-PF vachiti ivo enda rejoin ZANU-PF, maopposition party are full of failures, vachishora maopposition party. Asi pakadzoka mubato reZANU-PF havana position yavakapiwa, vakanzi ivo ndava dzokere kuenda kuHerbertichitepo School of Ideology tokavaimira kuti vaende. Asi tsamba yavo yazonzi tsamba yavo yarambirwa na Harare Provincial Leader aramba kuti aiwa tsamba yava Jim Kunaka haisi kubvumirwa mubato reZANU-PF. Asi pakadzokera mubato reZANU-PF vakatambirwa na ZANU-PF Secretary General Obed Mpofu ndiye akatambira vaJim Kunaka mubato reZANU-PF. Asi bato reZANU-PF rinoziva mabasa aiitwa navaJim Kunaka apo pavanga vachiri kutungamira chikwata chainzi Chipangano muZimbabwe, chikwata chaiita mhirizhonga yaityisa vanhu vakawanda
munyika yeZimbabwe. So bato reZANU-PF rikuziva kuti rakadzosa vajime Kunaka ezvino zvinonyanya kuwedzera. Mosva dzinonyanya kuwanda bato reZANU-PF. What's your take on this issue, guys? Ndizvo news dzatandakabata zuva ranhasi pano pachannel yenyu paBooster TV pano kuigira ma latest update enews dzinenge dzichiitika munyika yedu yeZimbabwe. Tichingokurudzirana kana uri mutsva, hit the subscribe button and also turn the notification bell. I thank you for supporting our channel page.